Uyene shaba bashkaf. Ano mo mira umo bashkaf. Ah guji. Ya kanu si shaba bashkaf si tractor. This is Mamuna Group. 18 December 2016. First disc plowing, followed by disc hauling, 2.2 hectare Mamuna plot B. Aiwa vashutanga. Adodati dzina adzikise depth yavo yakadzikira. Ndaimodya chikafu. Ndaimodya chikafu. Kana anga kuti inodai munhu mo. Anga kuti inodai mo umbomira mumbodya chikafu. Varichinzwa varifo chimwe chiri kuuya. Varifo vanobva vachinzwa chiri kuuya chimwe. Gadzirai chikafu moti mobva dhiraivha. Nhawo mumbodya chikafu. Yeso chii? Sezo, ichii? Мы все гачков.
panotina demo kuti amomira muri munje chikafu. Aiwa mukuita chikomana. Perimeter fence. Some sheep. So our project. Land preparation, sugar beans 2.2 hectares. Pan 148 to be planted 30th December 2016. This is conventional disc plowing, later being followed by conventional disc harrowing. Planting 30th December. 1 ton compound C. 250 kgs, speckled pan 148 sugar beans. Virgin land, last farmed 1965. This stamped in 2014. This is part of the domestic livestock draft for draft power. Part of the perimeter fence. Lower Vumba.
fencing done by Mr. Pesticide Butcher. This stamping, Petros Quill Butcher. This marks the end of the perimeter fence. Marks the end of the perimeter fence. My button there to like that. One could do this up. And my button there in that kind of story. Yeah. So I wish I would know what was the magic to come back. All right. But I eat it. Magic? Yeah, it's okay. One girl will see how why is very much to go to the other two. Hey, Sagamanji. What is the reason? I'm going to go to the other two. Yeah. Now approaching the donkey, Scania, that's the name. Yo. My petty donkey, Scania. Lovely petty donkey. Mazotarisa, eh? Pangada Mari, Mazotarisa. Angada Mari uche kamalen. Madi. Ya ugadzirisa. Ndamuta ari vese ona sori mago endi cha chai kuti kuti aite zvakada mutaro. Eh. Angada Mari. Ndadzora mambo. Kuchega.
Muzanonga asina kudzika ba. Unga asina kudzika. 5 cm chete. Hai. Handi kuti atombodzika ba bhokozi. Atizomere. Sanonga dei kuti 5 cm chete chete. Oh. Sakuti kuti kufamba munhu akadai. Eh. Bozi tombo singa dongira. Rose tombo chega ega rega. Rose tombo chega. Rirega. Oh. Ari pedzi manje. Bozi nesa mahane sima side dog. Toti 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 ndipati ari pedzi manje next time itakola manje. Eh. Wait mumbo weka. Chimbene mumbo kimisi ndipana. Ah, uinda udoro ini. Eh. Ndombinda ugadi masi yabaka. Sandati ndatika muchando ko mumbo ofunga. Aiwa asi ora ndingati mbotaura general mbija. Ah. Kuti mimi mungaone pakati mbozi hapamwe tingagone kuomisana na bati. Aiwa mozondudza. Oh. Eh. Mozondudza. Malaini dzano anonga space yawo yakadini. 45. 45 cm. Hafu mugwe shibage. Badanonga samwebe. Badanonga ari asina kudzika. Asina kudzika. Mhm. Kuzomera. Oh. Kosa binze eh. Mhm. Kosa vinichaita ndichakupa feedback manje. Alright. Ndichasvigomba. Alright. Mondi bakana mina nodo mushande nawo. Badzandi naro. Chonde mombe chete because akona ngwana cheka vega. Oh. Eh. Badandi kuti atombodzika. Nawo muri boye kuti muone but 5 cm chete. Eh. Anga zvitawo 15 half hero but andiruta kudzika bodza zomere. Kuti tikasimaka toshandisa 5 cm zvozo kudzikisa bacho. Tozoisa tozofusa 2 cm chete. Oh. Ah, alright. Alright. Ndichashikomba. Alright. It's okay. Kana mune dzimwe moto ndongedzana. So that kuti tinge ta clear by Friday. Eh. Alright. Chikafu majika here? Chikafu majika. Oh, kuvaita sei ku driver? Ah, driver tabata muriya. Oh. Uchari yake kana paine ngotsa. Alright. Alright. Okay. Alright, it's okay. Ah, but time zvanzva zvakutoshata. Mhm. Eh, asi dai kuri kuti kupedze. Mhm. Hapana chai chinone tsana mutomana iyo. Mhm. Zvapera. Zvanzva zvakushata. Zvapera. Mutamba minzwa, pane minzwa yazvidotemwa here? Zvazoratidzwa minzwa yazvidotemwa here? Ah, mukaro tumunotione. Takare tumunzwa minzwa. Mhm. Muro zvichiri kuri kuri. Pane tumunzwa tsvaba ende motema pepa. Munzambara. Munzambara iwo paraini ini. Mukaro tumunzambara tubvise. Munzambara nechimpangara. Ngara tione kuti tubvise. Tobe avhire kumberi. Mukataura. Mukataura siku. Mhm. Takasiza this. Alright, alright. Haiko tapa yapepa. Eh. Kuti kuti sendisa uya baya kutereni. Tati kwa soro munichwe. Alright.